kuzwisise toda kuti kana umwe wedu akaita zvaanenge aita ka tibve tasapotana basa ribve rake raendawo mberi anditi right so ndakuigirai umwe muzukuru wangu pakati penyu pane muzukuru wangu akandibata akati sekuru ndine maproducts andiinawo so maproducts ari panapa ndiroisa panapa ndine muzukuru wangu ari kumatengesa anonzi iye Lorraine Love so vanodawo zvinhu zvandiri kuisa panapa ka kusanganisira mablender tiri kuiona tiri kuti anotengesa futi mapoto makapu zvinhu zvakasiyana-siyana zvemukicheni anditi nemakapeti akasiyana-siyana so vanenge vachizoda kubatana naLorraine infact anoita zvinhu zvese achidhiriver so kungomubata chete anozodhirivhera zvaunenge waorder kwaari anouya kwauri anyway in Zimbabwe anditi so now Lorraine number dzake kune vanoda kubatana naLorraine dzinoti plus 263-774-65-1019 anditi ndodza ndaisa panapa also tinokwanisa kubata Lorraine Love at 01@gmail.com right inzwai vazukuru mumastreets esocial media matinoswera tichitenderera mune zvakawanda wanda zvatiri tinosangana nazvo ani na vanamboendawo nepasweden pansandaenda pasweden ka ndati ndiri muno mhangowo muzimbabwe ndikabva ndasanganawo natanyaradzwa tanyaradzwa mwana waguru ndoro anditi watatelicious chikomana ichi chisikana aiwa chikomana ichinonzi tatelicious tatenda kari gamba anditi tatenda senzo right ane mwana wake waakaita asati ave munhukadzi da kuti muzvizivo pajeke papo akaita mwana wake asati ave munhukadzi kusweden kwaakaendawo he was still 14 years akaita namaid anditi vakawirirana though hake iye achiti akanditorera advantage nyaya dzacho ndo dzese dzandirikuisa panapa anditi so anga achizoudzawo mwana wake kuti zoni allright before taona tanyaradzwa achicelebratewo birthday rake tichida kungoti kuna tanyaradzwa karigambe happy birthday kwaura anditi now tatelicious anga mwana anga achitenda kuti zoni thanks nekundiaceptawo kuti ndi mwana wenyu dedi anditi ri drama chaicha dedi vakapfeka dress udedi queen zvinowanikwa sorry zvei zvinowanikwa right zvinhu zviri kutoitika izvozvo queen tatelicious is a transgender woman anditi kana zvini transgender woman azvoreva kuti zvoni born a man but by choice obva azodecide ake kuti ndoda kuita chi munhukadzi anditi so zvazvinetse mazuva ano mazukuru kumiri uku kunoendwa uku tiri kuvaona mazimbabwenzi vari kuzonochinja sezvaita wani queen tatelicious so anga achitaurawo nyaya yake achiti zvoni mwanangu kaini ndakakugamuchira even ashumba mashumba anditi mai vake queen tatelicious havasati vagamuchira muzukuru uyu nekuda kwezvakaitika tingati chibharo chakabatwa tatelicious anditi edo tatelicious akati aiwa isi takanzwanana tikatendera namaid by that time maid was anga ane 21 years and queen tatelicious was tatenda karigambe time yachona anga ane 14 years and so he was still a minor and so my wa queen tatelicious zviri kuvanetsa kugamuchira mwana so what do you think kuti mwana angapiwe musengwa here wezvakaitwa nevabereki ene handifunge kuti zvofana kudaro ini sasekuru vevanhu ini ndirikuti aiwa ka mbuya vatanyaradzwa accept muzukuru wenyu muaccepte because its haana kuchuza kutozvarwa natateli infact pamwe dai zvaiva zvechoi zvekutobvunza kuti oda kuzvarwa nani tanyaradzwa anga asingatombode kuzvarwa natateli anditi but we don't choose maparents anditi so nemi vamufanira kudaro mwana mbuya ashumba ndimai vatatelicious havafanira kudaro what do you think nenyaya iyi vazukuru so tanyaradzwa anga ari kusvika paanga achitendawo kuti thanks nekundiacepta and also ndiri kukumbira kuti munditengerewo zvaataura ipapo semwana ari kukumbira kune mubereki dedi vake ota queen tatelicious vakati aiwa end of september consider it done anditi so ndonyaya ndango ndikuigireiye zvino izvi vazukuru dziri kutrenda dziri kupisa mumastreets esocial media anditi tazoti tabvapo tazonzwa queen tatelicious vari kutaura pamusoro pemunhu wamwari ndikati haina allright handisi kuda kuti munhu wamwari
pe ano wakaitora pamusoro pe pakaspa anditi Casper na Chapraiser anditi Casper natomziva zvavo yazomziva it so Chapraiser JP ndiye wangu andoziva muzukuru wangu but panga pichitaurwa nyaya yekunza JP wewe ka nyaya chona rega ndirege kuchi nyaisa uitaura ngatiitere ku next video muzvinzwire kuti zvonanga ichitaura kuti kudi pamusoro pa JP anditi handisi kuda kuti ndinzi ndakazoto kana nichitaura batai mazvo so watch out for the following video tinge tiri tinotaura pamusoro pa JP nezvataurwawo na Quintatelicious iye chikomana chisikana Quintatelicious Karigambe na ango sei ndichiti much love.